hauna moto. Ani. Hauna moto. Notenda mai Rose wakavharira vana. Vana vani. Ndipindura mubvunziro. Aya, atana kuti ruzi rure afana No personal. Anoziva roziyani. Unongozi kuda. Gombari na mwana. Gombari na mwana. Gombari na mwana baba. Gombari na mwana. Munosithi baba Ranga wacharupi? Mwana wechikomba. Munosithi baba Ranga Ndiri baba Ranga. Ranga kutazei. Asi Ranga asi mwana wangu. Baba wake variko. Asi avakwanisa kuuya kuklema mwana wangu. Ndini baba Ranga. Ndine mukazi. Kitoni. Kana polisi napera motoka. Kana marika. Akapeza na kumushango ngwai. Achaenda. Kupa ngwai. Aende kana pabvunzwane vana. Aende kana pabvunzwane ngwai. Kupa gopi. Akuendeke. Iwe waiboti wakadhakwa indakadhakwa. Azokapinda sabo kumusha waende kumusha kai. Hanzi ndani makohewa. Yese. Taure neno takati. Ega. Yakuna neno takati ndani. Shamwari. Taura. Muzukuru akakwinda ji. Nyana wakambozanya. Nyana mbotakwa ndani. Ayo atitara chichupi. Taura pano. YouTube wakaziva kuvaira. YouTube wakaziva kuda. Chama, ini ndika muru akane Facebook. Akaende kwenda kutoka waone china hapa. Hapana kufone baba. Ngatara wanya baba Ranga. Taura tiponyaya. Enda notita parodi. Toereka 30 minutes. Uona kuti chinondongwera. Ai nongwere. Nani? Anoda mararewa. Inopinda na memory card hiyo. Memory card inokwana kai. Ana tochi. Wona kutotsea ku bye bye. Ora phone number chi timbopipa 772 115 440. Inotichika ndatora iko kesho. Inotichiko. Inotichiko. Kokuma group kwamtengeza group yoyo. Otengeza mafona ona mari. Iyo ndimbombunza inotichiko iri namba yake. Tafuta kusiya kai yoka mai. Madzoke. Bwana iwe unoya pana hapa. Hanzi takunouta ma group. Magroup yopaza unomwa mutoriro unopaza group mangwana ndiyo mari yekuota uodherani kuti uodheraiwa shamwari tikutara nyaya dzevana isusu paternity iri kuti chii paternity ndakazara magroup hereni zviri kunzi iwewe hanzi adzimai ako anoswera kumasove you don't spend time with naye full stop uyu obva ati chi ndara nduna chi hazamba unai mune mukadzi wenyu ubva ati chi futi kuri ndinoamba unai nemukadzi here